Vakomana veZANU PF panguva ino vari kupembera after CAB 3 yaita a landslide vote securing muthe Senate. Chiitiko chashamisa veruzhinji kuti hakusati kwakamboitiwa mavotes akadai ekusapota maconstitutional amendments. Ndisati ndapinda mashoko ari kubuda panguva ino, yatiri kuona kuti zvigananda zviri kupembera mhuri yeZimbabwe, zviri kufara panguva ino. Vari kuita kunonzi kupururudza after the CAB 3 yaonekwa kunzi yasecure mavotes akawanda in favor of the Constitutional Amendment Bill. Ndisati ndapinda mashoko amudanyorwa panguva ino, don't subscribe or like on the bell icon. Panguva ino tiinda pahandle yaSnowball Tongogara, anoposta this picture remuparliament. Tiona vana Mabel Chinomona, anobuda nyora achiti, "The Senate has officially passed Constitution Amendment Bill 3, CAB 3, with an overwhelming historic mandate." The final vote count: 75 senators voted in favor, 4 senators voted against, a resounding 95% pass rate. This incredible landslide is a clear proof that CAB 3 is a truly people driven movement. Ndo madevelopments ari kuda panguva ino, zvatiri kuona kuti mumaparliamentary houses CAB 3 iri kuya panguva ino, ichionekwa kunzi malegislators vari kuuya vachiisapota. But tikachizopinda mumacommunities, munoonekwa kunzi where people vari kunyatsosangana nethe real life, vari kusangana nemareal situations, matiri kuona kuti vanhu vari kunyatsokuona kuti nyika yeZimbabwe yakamira sei. Tiri kuona kuti people, they are against it. People, even pamaconsultations, vakauya vaexpressa kuti this is not an agenda ingasapota zvido zvevanhu. But panguva ino iri kuonekwa kunzi this CAB 3 ichange ine munhu pasi, noda kuti pane mamwe mainstitutions ari kuwisiwa, the likes yekuonekwa kunzi the role yethe military. Mukatarisa one man one vote, zvese zviri kubvisiwa. Kana kune mamwe institutions achionekwa kunzi achaluza power, zvichashamisa veruzhinji. And panguva ino people, they are suspecting kuti kunenge kusina kumira zvakanaka. But panguva ino ndo patasvika apa, CAB 3 iri kuonekwa kunzi yapasa. Mbotudzai mafungiro enyu, mati kudii pamusoro pechitiko ichi? So subscribe or like pamwe chete noturn on the bell icon.